Welcome to Zim Celebrated TV, patinge tichikudzirai mabhazi across border from South Africa to Zimbabwe, from Zimbabwe to South Africa. Ane achienda kwese kwese long iri Africa, guys. Do pane nyaya yacho yese. Asi aya mabhazi atakunzirai anonzi Bless It Up, ayari kubva ku Cape Town akananga ku Zimbabwe. Kana muchivada vanhu vemabhazi aya, munovabata pa TikTok, munovabata pa Facebook. You what go wrong with these buses? At least murungoona zvaini kuti katrola kari kudhonza akasi that bad. Saka tongokurudzira kuti mukwire bhazi roro kana muchivada munongovabata, guys. Asi chimwe chinhu chatauya nyaya tauya nayo ndeyekuti please vanhu vemabhazi, drive safe, drive safe. Musamhanyise mabhazi. Don't forget kuti makatakura vanhu. Upenyu hwavanhu is very important vanhu vemabhazi, because ine zvipa season yatakupinda ndi December. Toziva vanhu vane vachimhanya zvisingaite, but tongonamatira chete ma safe journey. Saka kana uchiona uri bus driver wakaneta, please ipa mumwe munakubatire. Thank you so much, but otherwise good job murikugona. Thank you.